pesi yezvinezvi muri kutyei kuti tishandise methodzi yatishandisa yashakanaka kuda kukorekitira pacho yezvinei kukorekitwa kuti nevanhu vakapinda nemari sevanhu vakatorarwa nevanhu nekuti zemu yandotaura guys ziyamu izvinezvi let's not use Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apa tinokupai nhau dzinenge chiitika matima nenyika yedu yeZimbabwe. Tine nhau yatakuigirai muzvara nhasi, nhau yabuditswa nemaWar Veterans ekubhindura akabuda during a meeting yakaudwa nevateereri ZANU-PF kubhindura uko kwavari kubvunza vanhu about the ED 2030 pamwe chete ne kuchinjwa kweconstitution kwavari kuda kuita muri Zimbabwe. maWar Veterans akawanikwa achiramba mabribes muri Zimbabwe achitaraya vachiti aiwa they are not going to support the ED 2030 agenda. Achitaraya vachiti
vakarwira hondo and they are going to make sure kuti zvakaendera kuhondo zvazadzikiswa zvichinzi kune vana vakafa kunyadzonya vana vakafa munguva yehondo zvichinzi vaisatarisira kuti nyika itongwe matongero ayava kuitwa izvezvi vabuda vachiti no to ED 2030 vakabuda vachitaura vachiti no to nyaya iri kuprezentwa navaziyambi varambwa katatu zvichinzi aiwa vana vamazuva ano vana vane zuro ava mhuri yezimbabwe tisingade kuwesta nguva yanyu kuti mungonzwa zvataurwa nemawovet pamusoro penhau iyoyi mopa matidzo zvamuri kufunga mucomment section. muri kutyei kuti tishandise methodhi vatishandisa yashakanaa kutakukorekitira pano yezvinei kukorekitwa futi nevanhu vakafinaremana sevanhu vakatorarwa nevanhu vekude zemu yandotaura guys ziyamu let's not use muzimbabwe constitution yotaura yochete yogona kutadzisa izvozvo asi nezvinotapaona zvanamuzvimabhei Those always going to walk the legs. What is it young not all of them. Get us up to the same animal.